Everyone who is part of Zimbabwe leadership, I just decided thanking you for what you are doing. You are breeding a vigorous generation, vigorous and resilient generation that you are breeding. It is hard to comprehend. It is hard to undergo. It is hard to endure. There is no option. That is what you have decided to do. The situation in Zimbabwe is devastating, is not good at all. Let me remind you that time is ticking. The minute hand is moving, and I am terrified for the outcome may be not favorable, can be horrific. In fact, let me revert to my native language. Message yenyu tainzwa, muri kungotiudza kuti hakuna rugare kana usina kururwira. Makabuda mukaenda kunorwira nyika yenyu. Zimbabwe yatambudzika for about more than a century pasi peBritish colony. You have decided to take it upon your shoulders kurwira rusununguko rwenyika. It was only somewhere around 225,000 white minority vakange vachitonga neudzvinyiriri against more than 5 million black majority vakanga vachitambudzika. Vaitonga nekuti ndivo vakanga vaine mauto, vaitonga nekuti ndivo vakanga vaine mapurisa, vaitonga. Anenge ada kutaura akasasungwa vaisapresa, vaitocha. Ndo zvaita kuti vave nesimba against the majority, ivo vari minority. But kunyange zvakadaro, yakazosvika nguva you became vigorous, mukabuda kubva pazuva rakarekodwa kunzi mabuda kuenda kuhondo kusvika pazuva rakarekodwa kunzi madzoka. It is 15 years, 5 months, 1 week and 1 day muriko kunze. But today, the same situation where the minority is doing what they want against the majority. The few are enjoying the fates of the land. Nekuti vane masoja, nekuti vane mapurisa, nekuti vane judiciary, nekuti vane mari. Pamakaita makore ese amanga muno musango, mune ropa ramakasiya musango. Makaberekwa vana nguva yehondo musango. Vana ivavo, they have your DNA. Semuzvivindi nezvenyu. Hasha dzakangofanana nedzenyu. Please, itai kuti nyika ive nerugare so that vana ivavo havazokumukirei. Because these are the people who are likely to lead the revolution in Zimbabwe. Vanhu ivavava zvamunonzwa vari kupopota, vari kutaurisa, try to find out vazhinji vacho, they are your children. Not all of them, but vazhinji vacho, they are your children. Mune vana vamakasiya musango vane mafungiro enyu chaiwo yekuti kana zvikaoma kufa kana kurarama, vane mafungiro enyu chaiwo chaiwo ekuti hatingatambudzike tichiramba tinyerere, vane mafungiro enyu chaiwo chaiwo varimo vamakasiya ropa renyu. Vanasikana vamaibata vaya, hamuna kunge mushandisa zvidziviriro ka, hamuna kushandisa zvidziviriro, makanga makanga muri muhondo. Kuti murangarire kuti mbeu haina kuzviziva izvozvo kuti muri muhondo, yaitoenda kunogadzira mwana nekuda kwevanhu ivavo. Tongai nyika iyi zvakanaka, musarambe muchiomesa musoro, musarambe muchiita nharo, musarambe muchiita zvamunoda. Pamwe pacho panodawo kuteerera zviri kutaurwa nevanhu vamuri kutonga. Remember this proverb: a hungry man is an angry man. Chifunga kuti anenge aine DNA yako iwewe, iwe uri kuita nharo, iwe iyewe uri kutaura kuti hapana anotonga, iye uri kuita zvaunoda usina zvaunotya. Iwe mbofunga kuti kune mwana wako, vana vamakasiya musango vatova zvekuma 50 something years, ma 40 something years, ma 50 something years, vana vamakasiya musango. Makore ese aya akamarangarira ari kutambudzika. As if it was not enough, you want to tamper with the constitution of Zimbabwe. As if it was not enough, ingatatambudzika wani, ingatanetseka wani, you still want us to suffer more. You are not satisfied with our sufferings. Pamusoro pekuti bereka motisiya musango, hamusi kugutsikana nekutambudzika kwatiri kuita. Let me tell you, vana vamakabereka, ngwarirai kuti ndo vachasimudza mheremhere munyika mukaramba muchiita zvamuri kuita, especially nyaya yeconstitution, especially nyaya yeconstitution. Ishandai neuchenjeri nyaya iyoyo. Nyaya iyoyo ngaitwe neuchenjeri, because we end up vamwe vakushandisa masimba avo, vamwe vakusacrifice upenyu hwavo. Hazvina kunaka. Inga tiri nyika yaedza runyararo wani, taiedza runyararo, taiedza kunyarara, taiedza kukuremekedzai, taiedza zvese, but muri kungoverenga izvozvo sekupusa. Vatungamiriri veZimbabwe, hurumende yeZimbabwe, tinzwisiseiwo.